Right, maswera sei vazukuru vasekuru saint. Thank you very much nekumirira. Thank you for coming. Maswera sei kwese kwamuri. Muri kundinzwa zvakanaka here? Titaimbonzwa kuti tiri kunzwanana zvakanaka here? Chekutanga muri kundinzwa zvakanaka here? Muri kundinzwa zvakanaka here? Kumbira kuti mungokonfirmawo kana muri kundinzwa zvakanaka. Okay. All right. Thank you very much nekuconfirma kana ndiri kunzwika zvakanaka. Oh. Maswera sei kwese kwamuri. Maswera sei kwamuri vazukuru vasekuru saint. Ngatingoshayayi live stream yedu handiti, ngatingoshayayi tinonoke ndichisheya kune mamwe social media platform. Let's share kuma WhatsApp group, let's share ku Facebook kuma group handiti. Tingosheya live stream yedu. Tibve tatanga zvedu handiti, ngatingozivisa vamwe kuti aiwa basa riye ratanga handiti. So nhasi toda kuti tikurumidze tapedza, toda kuti tirane show yedu just 45 minutes to an hour handiti. We just need to run this show for an hour kana tikanonoka, but takatageta yedu 45 minutes handiti. So tendai chengeta. Thank you very much for waiting. Waswera sei muzukuru wangu, kuri sei kuSouth Africa. Then Moshoko zviri kudii muzukuru, waswera sei, zviri kufamba here kwauri? Right, privilege mabiza zviri kudii? Thank you very much for coming. Privi hazeonati zviri kudii? Hazeonati zviri kufamba here? Sekuru vari right zvavo. Zafenaya Mhlanga, waswera sei kwauri? Zviri kufamba here zvakanaka? Raiswema Richards, zviri kudii muzukuru, kuri sei kubasa kuno right. Reginald Mtero, thank you very much nekuuya nekusapota muzukuru, waswera sei, kuri sei kwamuri? Okay, Abigail Dengwani, right, wakadii hako muzukuru wangu, sekuru vanofara chaizvo. Right, Henry, zviri kudii, waswera sei muzukuru? Nokuri Bo Hillary Vimbai, hello, how are you? Zviri kudii? Beta Greshifei, zviri kudii mwana wehanzvadzi yangu, kuri sei kwauri? Beta good. Pakanaka kana kubasa kuri right. Salom Tembo, waswera sei muzukuru wasekuru saint. Thanks very much for your unwavering support. Right, nhasi tiri kutaura naTete handiti. Right, Rosta Munangwa, zviri kudii Rosta, waswera sei? Arnold Madondo, zviri kudii? Thank you very much. Right, dingindira redu vazukuru. Nhasi tiri kutaura freelance handiti, tiri kungotaura freelance tichikurukura. Tina Tete, nhasi tina Tete by public demand, tina Tete Nubian Queen handiti. Ndofunga makangonzwawo vachitaura nguva dzavo zhinji dzavanotaura kuti vanotaura masoko anotivaka handiti. Masoko anogadzira redu ranhasi neremangwana tikanatsomateerera. Mazuva ano vazukuru vana Tete vari kure nesu dzimwe dzenguva. Kudzimhuri dzedu vamwe havanitori nana Tete vanogona kuvabatsira nekuvarayira. So we would love to use this this platform kuitira kuti vana Tete kavaripo vange vari vanotidzidzisa nekutirayira handiti. Ndosaka tiripo futi ana sekuru kuti tinge tiri tinobatsirana
kuti zvinhu zvinge zvinotifambira zvakanaka, ramangwana redu ringe riri rinojeka rinofamba zvakanaka nditi. So ngatingoinvitei vamwe bosi, chataura nyaya dzakadzama, tichatendera futi kuti tinge tiri tinobvunza mibvunzo handiti. Tete varipo, Tete ndavaona vatova ready. So now I'm going to invite Tete, Tete Nubian Queen. Nhasi tina Tete Spiwe handiti, vanonzi Tete Spiwe Mavindidze, vari ku UK, United Kingdom. Tichida kungofara nekuti nhasi tinavo handiti. Tichida kungofara nekuti nhasi tinavo, vasi kunatsonzwa zvakanaka, asi nhasi vati aiwa, regai ndiuye ndizonge ndiri ndinopanga mazano kuvazukuru vangu handiti. So regai ndiite kuti vange vari vanopinda mustudio, tinge tiri tinovagamuchira handiti. Regai tiite, mave ready here vazukuru? Mave ready? Ngataura nekucomment, mave ready here? Mibvunzo yenyu yamakagadzirira futi vanasikana novanakomana, mibvunzo yamunoda kubvunza Tete nhasi varipo handiti. So ngatitaurei kumacomments. Nhasi handisi kuda kuona macomment section yakangomira iri inonzi isiri kufamba. Toda kuti comment section, toda kuti titaurirane necomment section. I think we are going to allow 2 or 3, maximum 4 vanhu vachaupinda mustudio vachitaura naTete vachibvunza zvavanoda kubvunza zvinoenderana nemaringe neupenyu, kuti mukomana wako ungamuone sei, kuti munhu kwaye. Katsano vanoroora vanoonekwa semusikana, vakomana ndomukana wamawano wekuti Tete vangu vari vanokuudzaiwo kuti zvoni musikana unogona kumuona sei kuti mufeka handiti. Kuti unomuona sei munhu wako kuti zvisiri izvo. Nyaya dzese toda kuti tidzibate nekudzivhiya. So right now I'm going to all right, hanzi mave ready. Aiwa, thanks very much Greshifei bona. All right, so vave kupinda nditete. Tete vave kupinda nditi. Right, Tete, welcome. Hello, Tete Spiwe, welcome to the show. Tete, welcome. All right, dear Tete asataidzo. All right, Tete vari kudzoka, regai vadzoke neimwe gadget handiti. So magadzirira here vazukuru, magadzirira. Pushai nhamba yedu ikwireka, ngatingoinvitei vamwe handiti. Unongoenda pashare button obva wanosiya link kwaunogona urisiya kuitira kuti tinge tiri tinobatsirika takawanda handiti. Tisave selfish neinformation vazukuru, tisave selfish neinformation. Ngatishe nevamwe kuitira kuti vamwe vangu vari vanouya kuzopangwa mazano, tinge tiri tinopangwa mazano tiri pamwe chete handiti. Hani muri kungoona zviri kuitika mudzimba kuti dangerous. Mavhidhiyo atakanda nhasi muri kungoona kuti zviri kutoda kutoti tinge tiri tinopangana mazano. Ndosaka ndisina kubuditsa fesi yangu nhasi pamavhidhios achona. Tikati aiwa, since tichazonge tine Hurukuro naTete, ngatidhiskasei nyaya dzachona, tinzwe kuti zviri kuitika sei. Madzimai edu anhasi vari kunyanya kubatwa vachiita zvisizvo, nesuwo varume tiri kubatwa tichiita futi zvisizvo handiti. Tinoti havasi kuita vega, vari nevanhu vavari kuita navo. Zviri kuitika, chichakanganisika handiti. So ngatitauriranei vazukuru vasekuru Saint kuti zviri kukanganisika handiti. Okay, hanzi chiko. Aiwa, udarikwa Lineti, utenderwe kudarikwa neshoni handiti. Aiwa, utenderwe, zviri kudikwa uri. Right, Junior Chitomba, waswera sei muzukuru wangu? Zviri kudii? Tete vari kuuya mai manje handiti. So ndaipi mibvunzo yamuroda kuti unawo mubvunzo wako wakuda kubvunza already, unotozova nyaya dzako, unogona kutogara wanjisa kucomment section kuitira kuti Tete pawanouya
vanenge vachitongofamba nepo vachitoenda vachibata nyaya dzachona. Anditi okay, Tete vari kudzoka, regai tione. Alright, Tete tinenge tinavo vari kuchinja gadget yavo. So zviri kudiwa zvikuru, kana wanga usati wasubscribe regai tibve tatora mukana unoyo wekuti tinge tiri tinokurudzirana kudii kusubscribe, wotena on your notification bell so that whenever we upload a video you will be notified. Also vazukuru, ngatishare mavideos edu, anditi ngatizamei kushare mavideos edu. Atiri kukupai, atiri kupakurirai nevhama neshamwari, anditi ngatishare, tisakanganiwo kulike. Wese ari kuonawo panapa nhasi ndiri ngokumbura kuti tingoonawo nekulike, anditi kulike kungoriwo kuti nyaya dziri kutaurwa tiri kudzifarira. Zvakanakira kuti nesuwo tinokwanisa kuziva nyaya dzamuri kufarira, tobva tawanza idzodzo, anditi so Tete kana maredi munondizivisa, munongodaiwo tobva takujoinisai. Tete kana maredi munondizivisa, Tete vavepo, anditi okay. Which I'm facing, yes. Okay. I'll email her now, and I'll let you know as soon as I can what the outcome is. Yeah, okay, All that's all right, okay. Tete vanenge vari pane imwe ko. It's okay. It's okay. Alright, Tete vavepo, regai tijoinise Tete, regai tiite kuti Tete vapinda. Kandishifte ndende ndonogara kupala, handiti? Ndende ndonogara kupala. Pane space yakanaka tinge tiri tinotaurirana. Chingondipaiwo 1 minute. I think ndokuno. Kuri sei kwamuri vazukuru vasekuru senti? Maswera sei, vamwe vachangotibata zviri kudii, vachangotibata zviri kufamba here zvakanaka. Those vari vachangopindawo musho zviri kudii kwese kwamuri. Okay. Right, vazukuru zviri kudidi. Right, Tete vavepo, regai tiite kuti Tete vapinde mustudio. All right. hello everyone. Makadini. Right, welcome Tete. Welcome Tete, welcome. Muri sei. Mushe free sei. Aiwa, tiri right, ndafara nhasi ndakuonai makagara. Ndona ndakagaraka. After nguva yanga yareba shuwa ndisina kuonai makagara. Kutogara zvokushingirira kuti hazvanzi yangu iyo ingatozvinetseka kuti kochiko chakuitika munyika. Aiwa, inini ndinozvinzwisisa vazukuru venyu nevana venyu ava. Nawisisika. Hanzi kura uone. Inonzi kura uone. Vakazokura vachahwisisa. Vachazvihwisisa. Otherwise kuri sei kuchando kwenyu? Kwakupisa uko. Kwakupisa. Ndinongora mune chamba nenyaya yemuviri yangu isingati mushe, but kwakutopisa, vatotanga kupisa nhasi. Aiwa, zvinoda kutendwa. Right, munogona kukwazisa zvenyu vazukuru venyu.
nhamo yangu ndio kuti apa pandiri handisi kuona kuti ari aiwa don't worry nenchikuverengerai nhasi nenchikuverengerai ndoda kuti mutaure zvakanyanya so munogona kunge wakwazisa vese zvavo vese nevachaona mathousands achaona. Okay, ndinoti kwamuri mese kumativi mana enyika makadiniko neupenyu. Please try to be nice to each other. Life is so short. Iri kuita sekofoni. Asi tiri kukuonai zvedu tiri kunzwai zvakanaka. Zvakanaka, yeah, okay. Yes. Matinofamba munzvimbo umo tofanira kurespektana, tichitaurirana zvakanaka, because it's a small world. Saka it's so much better for you to lose everything than to lose your character. If you lose your character, you have lost everything. Saka whether kauriko kukasangana na ango chingoti makadi yenyu chipfuura, chero akakuguma angoti sorry, panokuti utuke noti unozosangana na ango pane imwe nzvimbo iyi yokuti you are going to lose what you were supposed to gain. Yes. Saka we need to be nice to each other. Be happy. Yes. Right. Ndokwanisa ndinopindira ndisingakwanisi. I will try my best. Ango vanenge varipo vachikupawo mazano. Chero imimi vacho vanenge vachiuya vanenge vanayo mhinduro dzacho. Yes. So mufaro wedu kuva isho yemunhu wese ndosaka chinzi Send TV family channel. Yes. So Vazukuru tichiparura hedu nyaya yedu sekuziva kwenyu ava vari vatinawo nhasi kavanonzi Tete Spiwe Mavindidza anditi regai tiite intro kuitira kuti musazonyora comment section kana kupinda mustudio muchida kubvunza kuti saka munonzana anditi. So today ndo vachange she's our special guest vatichange tichitaura navo zvakanyanya muchibvunza. Moziva kuti Vazukuru kwamuri nekwatiri dzimwe dzenguva tataramukana zvekuti vana Tete vave kure nesu anditi. So panapa zvairi pari pamusha pedu zvairi channel yedu ndomukana wachona unge tiri tinogara pasi semhuri tichikurukura nyaya dzachona pano padara anditi. So ndine mibvunzo mimwe yandaisangana nayo yandichati titange nekungoparura nyaya dzedu dzatiri kutaura nhasi freelance. So usabatikane kuti manje ndikanopinda ndichibvunza izvi aiwa sununguka kubvunza nekutaura chero zvaunoda kutaura pazuva ranhasi anditi. Hatina topic yatakanyanya, tiri kutaura pamusoro pezvese zvinokanganisa upenyu hwedu uye zvinokwanisa kuumbiridza upenyu hwedu anditi. So Tete pane nyaya neno yandakatombokubvunzaiwo, I still remember mazuva achangopfuurawa ekuti tinogona kuona sei kuti musikana uyu kana mukomana uyu wandiri kufambidzana naye anoroora kana kuti ari kuda zvekuroorwa musikana. Mazuva ano zvakunetsa kuti unogona kudanana nemunhu achingoda pamwe kana une tumari twauri kushandawo tushoma ane achingodawo kasapoti ketumari twauinato, kana kuti kana ari mukomana anogona kutokutambisira nguva dzimwe dzenguva achida kungoita dzepabonde newe chete okusiya wakadaro. Ndezvipi zvatinogona kuti iwewo semunhu unoshandisawo pfungwa dzako dzinodhonzerana unge uri unoona kuti munhu wandiri kudanana naye anogona kunditambisira nguva? Right, ndotanga kuvasikana kuti munomuona sei. Musikana hanetsi kuona. Right, imimi vakomana kana masangana nemusikana wamunoda matauriro anoita newe
kana kuti nehama dzako kana kuti anyone anokuratidza kuti munhu ane hunhu. Ukaona munhu anongoshora-shora, siyana naye. Ukaona munhu ari self-centered, anongoti mimi, lese muchitaura nyaya, iyo bva kuti, oh, ini ndakati zvakati. Motaura nyaya, oh no, that person, siyana naye. Right. Ukaona musikana anoda zvema-presents stereki, haavaki, siyana naye. Because anenge achifunga kuti mari yacho yekuzoroora unoiwanepi hazvire kuti unotadza kumutengerawo now and then kana kuti kungomusurprise kuti let's go out for a drink or for a movie or just for a picnic. That's okay. That one is okay. Kana kuti pese paunovhizita, she expects you to bring something for her. No, that's not practical. Or musikana anotarisira kuti umubhadharire rent, umuitire zvese, mabills, everything, even mari ye-airtime. Isa question mark musikana yeyo. Alright. Then musikana unongoti the first time matosangana mautoda kuenda kumba makutoda matova mai nababa and all those things. Asingakoshesi muviri wake iye musikana wacho. Alright. Anonetsa kuti uzomuti womupinza mumba wozoita gwara rakanaka. Yeah, I know we mustn't judge and anyone can change. So fama kwenguva anyone can change. Munhu angari mustreet achipinda mabhawa, she can change to be a humble person and all those things. But it will take time for you to work out and connect in a way. Okay. And don't forget our culture as well. If it is kuvarungu kunoku, it's okay. But in our culture, kana tichitsvaka musikana wokuroora, it's not about you only. As a man, it's everyone, your family, your friends, your relatives, everyone is involved. She is not your wife only, she's a wife for everyone. For the whole family. Saka, are you going to have a good relationship naye nehama dzako in her presence and all those things? Because ukatsvaka dzimwe nguva aneshoresa, iwe unenge uchimuda. But akatukwa nababa vako iwe uripo, kana kuti akatukwa namai vako, kana kuti zvinotokubata-bata futi izvozvo. So those are the qualities you look for from a girl. Yes. So tiri kuti zvoni munhu anoda zvinhu, handiti mazuva ano ndiwo matauriro avari kuita vechidika. Vari kuti munhu anoda zvinhu zvakanyanya inogona iritori red flag iyo yekutoratidza kuti mangwana munogona kuzonetsa namamumba umu. Because remember futi vazukuru kuti misa hainake yose, asi ese mazuva atinowana zvinhu. Rimwe zuva tinenge tiinazvo, rimwe zuva tinenge tisina. So tinofanira kugamuchira mazuva sekuuya kwaanoita kwatiri nekutipa kwaanotiita kuupenyu hwedu. Usatarisire kungoti every day munhu kana achiuya uzokuona iye munhu angauya uzongoona munhu ane something every day kuti unotoda subscription every day yekuonekwa kuti wakaita sei. Saka ndo zvimwe zvinhu izvozvo zvamunokwanisa kuona ukaona ukamubva nokuti kazhinji mukomana akangwara anotemta musikana wake. Alright. Omutengera hembe dzakawanda, handiti dzakanaka for a surprise, handiti ka. Alright. Wamutengera zviya wamupa. Right. After some time ukawa asina kucomplaina. Kazhinji musikana chaiye anokuda nokuudza kuti thank you very much, but I don't expect you kuti unditengere hembe dzakaita so. Yes. Nokuti kumba kwedu hausikanwi,
ndinodzipfekera kupi chero chizikanwa kumba kwavo handitita pane kumwe kupako kuti iwe unenge wega saka ukawa musikana asina kuquestion about those things it's a question mark. Then ukazowa futi after some time akucomplaina kuti these days you are no longer buying me these things. It's a question mark. Afanodhimanda handiti tiri kuti munhu haafaniri kuva anodhimanda kutoita fanike anofanira kunge ari anowana zvinhu every time and again. Yes. Munozoti ndachida kutoti ipapo hamurevi nhema Tete, inini kandinoda kuwanzopa example kana kuti mufananidzo wenzira yandakambofamba. Ndakanga ndakawanawo ndiri mumba for 10 years. Handiti ndakanga ndiri mumba for 10 years. So ndiri kunatsoona zvamuri kutaura Tete ichokwadi nekuti pandakawanaka I still remember kuti munhu wandaikadanana naye ndikaroora handina kumbomupa kana musi wandakambomutengera kana zvinobatika. I still remember one day randakangomutengerawo paine drink. One day randakamutengera paine drink tisati taroorana. That was that. Tatozoroorana ndopatakatozotanga kutengerana chino nechocho. Ende sekutaura kwamuri kuita Teteka handina kumboita dambudziko naye mumba rekuti seusina kunditengera hembe, sei tisina kudya nenyama nhasi. Handina kumboita dambudziko iroro. Why? Because kumashuro kumafambiro ataitaka taitoona kuti munhu wangu akamira sei. Manje ukangoona munhu anokutangirira kutanga kudhimanda musati mave mese kaanogona kuzova dambudziko mangwana. Chingotsigira zvachitaurwa naTete. Akaita sei indanomusiya kumba kwenyu for the day. Iwo wobuda wobva pamba. Just go and live here kumba for the day. Pamba dzimwe panenge pane vamwe vasikana vana Tete vadiki nana bamnini nana mama. Just live here pamba penyu for the day. Then what disappear when you deliberately. Actions dzaachaita ipapo nemashoko achataura ipapo ndo dzinokuita uzivisa kuti no, this girl she's okay akabva kumusha kwevanhu. Approach yaanoita kuna nasisi vako nehama dzinge dziripo nana mama nematauriro aanoita nepresentation yaanozviita kuna mama vako yehumbleness kana kuti kana ari hyper anenge kuti mama what vanotobvaona kuti no, this one. But kana mwana ari humble anobva to vanobva vatoona kuti no, musikana wako yatasora naye mwana akabva kuvanhu. Saka kuti tisangotore munhu kana tiine mukana wekusvika nevanhu vatinodanana nawo. Kana I think pachikare chedu ndo zvaitoitwa Tete handiti vanhu tisati tapararira nepasi rese kuti umwe azova kuSouth Africa umwe azova kupi nekupi. Being to South Africa bamnini wherever you are hazvina basa nokuti kwauri koko kune vanhu. It's obvious there's somebody who is your mentor waunotarisira kuti ava ndimai vangu ava unotovaona samai handiti kana tunovaona sababa kana tunotomuona samukoma. Just send your girlfriend there for the day. Zvatopera. Vanokuudza kuti no, uyu bodo uyu. Vanhu vakuru vanoona. Vanhu vakuru vanoona. Vanhu vakuru vanotoona. I still remember pane the late Sekuru vakandizvara ka. Vaitokuudza kuti uyu munhu wako. Wazoti after some years otozoona kuti saka ndo zvanga zvatoonekwa nevadhara because experience. Izvozvo. Vanenge vatoona kare kutoti apa pane basa nekuda kweexperience. Right, tichitiri papo tichida kuti timbojamba tichienda kuvakomana. Moziva kuti vakomana vedu vemazuva ano vanonetsa. Umwe wachona kuti uzoti
mukomana here kana kuti dzakaroora dziri kundinyepera. Nyaya dzachona munongodziziva, umwe anenge achitoti inini handina mukadzi zvandori nemukadzi. And hanzi vanhu vane vakadzi ka ndo vanogona kuekta kuita chiboizi chaicho chekuti hamumubati. Hameno zvakamira sei kuvakomana uku Tete? Okay, right. Ndakuenda kuvasikana manje. Ladies. Vasikana, young ladies and girls. Right. Kuvakomana wenyu. These people vane masweet tongue atidi kunyeperai. Vanokutengera njanji nechitima. Zvigovapo pfungwa dzako zviripo. Ipo pasina chinhu. So you must be very careful. Right. Kana ukaenda kumba kwake ukamuofa kuti uye kumba kwake achingojamba jamba. Right. Kumusha kwake achingojamba jamba. Plus munhu anonyanya kukupa mapresents tereki. Material things, mari nezvokutenga nokudla out. Isa question mark to that person. Asiri munhu anoda kuroora, nokuti munhu anoda kuroora ka haangawani mari yokukutengera zvinhu every kunze kwokuti chero iwo multi-millionaire. My partner was a multi-millionaire, but when I started going out with him, he never bought me anything. Saka ndozvokurambwa navazukuru venyu kana anamesi. Hana mesi musiwo hanzi paine drinki zvakaoma zvikanzi naGreshife. Hanzi kule makatanga zvoustinji kudhara nhai. Zvikanzi hanzi naprivilege babhiza. Vasikana vese vari kuchema ka. Vasikana. But you can see kuti pa relationship you were not the one with the problem. Yes. Akaita problem musikana. Andi mukadzi anditi. Yes. Which means imimi muri right direction. Yeah. You didn't buy her soul with the money and material things. No. You conquered her heart. You conquered her heart. You didn't manipulate the relationship. Material things in everything. All right. Saka vasikana tofana ta very careful kune vanhu vanotipa mari nevanhu vanoda kutitira zvese nechichi. Right. Don't give yourself to these men, please, women and girls. Don't. All right. You've got all the time in the world to do it. No matter how much pressure you get, say no. Be assertive. Try to say no. What I can say is, if you lose wealth, you lose nothing. If you lose your health, you lose something. But if you lose your character, you lose everything. All right. And it. All right. Nokuti uchaita luwadi, ucharara nouyu nhasi. Yeah. Akuramba, mangwana urara nouyu, mangwana. Saka uchanzi munhu here, unowachinzi mwana wanhingi haasi munhu pavanhu. You see what I mean? Ungada unzi hausi munhu woripo. Vabereki vako vanofila sei? Saka imi masikana mukomana anoroora. Ukada kuona kuti anoroora. Haakunyeperi. Ukaona achita sweet tongue dzakanyanya. Isa question mark. Ukabata foni, ukamufonera. Akangokubvunza chekuti kuti kochi. Anditi, zvaita sei? Uri kundifonerera chi? Achidzvinyira zviya. Kana kuti ngokukata pafoni. Asinga text message, why akukata? It's a question mark. Because it's somebody who is there for you. Ukamufonera even at 12 a.m. uchida ku 1 a.m. Anokwanisa one mubvunzo anotanga kuvunza, are you okay? Anditi, because 1 a.m. it's difficult to ngofona 1 a.m. Are you okay? Is everything okay? Wozo wakutanda chi later. Ukangona munhu womufonera that time wokudzinyira kuti uri kundifonerera chi? Saka
he is not somebody who will be there for you kana ukazorwara kana kuti ukaita maproblems akawanda kana wadini. Haadi maresponsibility munhu akadaro, siyana naye. Murume anopa maexcuses okuti you want to know his friends, he doesn't want. You want to know, ukaona murume mukomana asingadi kukuratidza mafriends ake, chitoziva kuti munhu uyu something wrong. Ukaona achida kunyanya kukuratidza macousins, chichi, sisi, especially sisi vake, ziva kuti munhu uyu asi right, pane zvaari kuvanza. Because munhu ari pachokwadi anokuratidza mabest friends ake, because my best friends ane moyo une rudo, anozotaura kuti ashamwari hatidi kunyepera, uri kutambisirwa time nefriend yedu, toiziva handiti. But kana ari sisi vake vanocover everything. Macousins ake anocover everything. Ukaona mukomana wako asingadi kuintroduce mabest friends ake, kana kuti asingaendi newe kumba kwebest friend yake, it's a question mark. All right. Zvikanzi hanzi mamoyo, hanzi if you call him ka 2 at midnight unogona kuzviona kuti ane mukadzi here or not. No, not really mamoyo mningina. It doesn't work like that. Because these men have got a way yokuti he can manipulate his wife or partner. Uripo anokunyepera kuti anopindura phone in a way yokuti mukadzi wake haambofungiri kuti this is his girlfriend. Saka that one is a no. All right. Yeah, that one is a no. Okay. Nokuti ziva kuti mukomana anenge achida kukushandisa. Saka anoita manipulation both sides. Ukanomanipulate. They know their way, these people. Yes. So zvanchaita ndiri kurisa Ingrid, how are you, Ingrid? Mamoyo wacho ndiye Ingrid. Achinja zita ndozvaataura. Right, zvandiri kuita ndaisa link, ndiri kuda vanhu 2 vanouya kuzotaura, vanouya kuzopawo pfungwa dzavo mustudio aniti. Ndikasvika zvakanaka kunyanya tikawana mukomana nemusikana, baba kana mai vanouya kuzotibatsirane nyaya yatinayo panapa. Tida kuti all right, Tete, over to you. Sekuru, muchiita manhwirinwa yayo, ndoda kuzotaura something. Takamirira vamwe vanhu kuti vazopinda. All right. Best friend inenge ichazotorwa, ndosaka ndataura kuti akasa kuintroduce you are very right, Zephania. Akasa kuintroduce kubest friend yake, ichitoziva kuti something wrong, because sisi vake vanomuprotector. Anenge asingadi kuti bhudhi vavo varwadziwe. Then cousin ka, but best friend inototaura chete. All right. Iye regai timuti apinde. All right. Regai ndine vazukuru venyu vari kuda kutaura nemi Tete. Regai ndivapinze mustudio. Mozotaura zvamunoda kutaura vabude. So ndiri kukupai 2 minutes anditi. Right. Ingrid na Privi. Right. Vazukuru, welcome to the show. Privi. Welcome kule murisego. Ndi right, urise mzukuru wangu. Ndi right murisego anduko. Zviri sei. Semwa zviri sei. Uyo ndiani ari uko?
uyu ndiprivhi atanga kumoresa and then naIngrid ari pazasi penyu. Okay. Right, rega nditange newe privhi. Taura tinzwe kuti uri kuti kudii. Tozopa Mamoyo. Ini ndinambobvunza kune chinhu chiri kundinetsa. Ndakarorwa ndokunga ndatone 2 months. Ndokunga Tete wanga ndibatsira. Munhu akaroorwa ndine 23 years. So andinamborana nemukomana since before. But now zvakundinetsa ka ndinamboona ropa mbuya handisi kuziva apa imba iri kudonetsa. Right. Zvakawanda zvinoitika. Zvakawanda zvinoitika munin'ina. These days kunoti one food yatinodya. Food yatinodya. Basa ratinoshanda. Rinokwanisa kuaffecta zvese izvozvo. Because don't forget kare. Taingoziva chikafu chedu chechibhoyi chichi zvapera. Nditika. Plus matambunza munoshandisa skana. Yoayaya. They are very dangerous. Anokuvhiringidzirai zvinhu zvenyu vakomana vagofunga kuti wakaziva varume kare iwe wanga usina because nemunhikirini masanitary system yamunoshandisa. Sanitary pads. Right. Zai kudhara kuti vanhu vaingoshandisa vachingesa pamusoro pependi zvapera. Manje munopfekera mukati. Handiti? Yeah. Kozoita kare. Handiti vasikana vaingoenda kuhuni. Venda kumunda. Venda kutsime vogara pamba vachibika vachididi handiti vosuka. But these days people walk a long distance. Muchifamba muchidi zvinoaffecta ngirini izvozvo. To affect completely, people might not understand, but it affects somebody's purity. And ndiri papo ndida kuti ndibatsire semunhu rume kadai muzukuru wangu anga ari padhuze kaprivhi taibatsirana naye. Ini ndakatombonge ndakanga ndakawana handiti ende munhu wandakawana akatanga kutosanganawo neni but handina kuruona. Handiti I'm sorry kuti ndiri kuzvitaura panapa zvaida iye achitaura ega but for the sake of learning handiti nekudzidzisa varume kuti ukaona musikana pane zvinotariswa. Handiti pane zvinotariswawo harisi ropa rega raunofanira kutarisira. Handiti rinogona kusatobuda zvachese zvisingareve kuti munhu iyeye ajaira nyaya dzepabonde. Vasikana vakawanda, madzimai akawanda ari mudzimba kutaura kunoku asina kumbobvira akarara neumwe munhu. But munhu waakapinda naye mumba haana kumbobvira akasangana neropa rachona. Of course, vamwe rinobuda rishoma. Vamwe rinongobudawo rakatoti wandei. Zvinosiyana futi nevanhu. So varume tisaudza nenyaya dzekunyepa kuti pakasatoita ropa ayo sezvaachitaurwa naTete zviri kukanganisa kubuda kweropa irorieri zvakasiyana siyana. Ini ndakatozviziva kuti apa hapana kurimwa maybe nenyaya yekuti takanga tambozviita kumashure uko tisati taroora. So hazvina kutinetsa kutoziva kuti uyu munhu hauna kurimwa nezvinenge zvichitoita munhu wako. Handiti pane umwe anoita zvekunyepedzera wakarimwa zvawo oshinyira zvimwe zvokuti unoti yes. Handiti munhu wako you don't have to worry privy, you just need kuti muinde kuitwa counseling kana kuenda kwadokta anokwanisa kuexplainerwa zviri open. Mara baby rega titaure achiuya rega titaure naIngrid. Ndafara wauya muzukuru zviri kudi Mamoyo. Ingrid. Ask him boy. Mamoyo, we are waiting for you. Sekuru muri right. Ndi right zviri hatisi kunatsa kukunzwa. Mushewedzera volume in Mamoyo.
Wawedzera volume hatisi kukuwa. Waita muti. Right. Network iri kunetsa. All right. Okay. All Chitaura. right, akukunzwa. Ndiri right, muri sei? Tinofara. Volume yangu yakatoguma Tete. All right, akukunzwa ungapfuurira mberi zva. Yakatoguma tuchizotsvaga network. All right, makundinzwa? Taura zvako. Okay. Ini ndachida kubvunza kuti Tete, let's say panyaya dzevakomana pamamuchitaura nditi zvoni mukomana unomuona kuti zvona anokuroora neunhu hwakadai handiti. But umwe taurisa shamwari. tokuintroduce kune hama dzake handiti. Tete ndikutaurisa but I think network yacho. Zvavana wavekutaura manje. Kuintroduce kune hama dzake dzaunongotoziva. Makundinzwa? Alright. That anogona kukuintroduce kune hama dzake handiti. Wese otovaziva wese. But later on unozona futi mukomana waya futi atoneka naimwe girlfriend kunze. Zvinenge zvichireva chi anenge achida kuedza kuda kusarura here kuratidza kuti girlfriend yacho inenge iri kunze iyi anenge achizozikanwa here futi nehama idzi kana kuti anenge akuda kuti asarura wako here kana kuti anodungogutsikana nemunhu waanenge aintrodusa kune hama. Right. Mukomana kana akakuintrodusa kuhama dzake zvoreva kuti asarudza iwewe pakati pevese. Saka zvaunoona kunze uko usati wapinda mumba zvaanoita mwasikana vaunoona havani newe. Iwewe concentrate nokuti unenge wabvuma kuindiswa kumba kuti uroorwe. Handiti dzimwe nguva vanokwanisa kunge vaongotaura achizama kutaura kuti ano hazvichaiti ndava nemumwe wangu wandakasarudza. But iwewe ndosaka ndakuudza kuti be careful nehama dzaunointrodusiwa kuti ndiva nani. Kana asina kukuintrodusa kuna sekuru vake kana pava pakunzi kuroora, sekuru vake, muzukuru, best friend nemumba. Kumba kundosvika mumba kuintroducwa mumba kuti uyu muroora wenyuyu. Kuhama hazvina basa rese. Kumba kuroora kuna baba namai handiti kuna baba namai. Kumba kuna baba namai. Especially kuna mai. Paanenge pana baba namai. Angava nolodya samwe uko pati paanoti ndakuenda kumba kuna baba namai anofanira kukuintrodusa. Then kumuzukuru, sekuru, best friend. Ivo vanhu ivava vanasisi ndakaona kuti vanasisi vazhinji they protect their brothers. They don't want their brothers to be hurt and they don't want to hurt their brothers. Vanobetsera utsotsi. Right. Sawapanzwa here hapo. Yes. So mamoyo. Zviri kunzwika here izvo? All right. Une umwe mubvunzo here futi tipe vamwe mukana? All right. Chibvunza mubvunzo wako wekupedzisira and then kana une umwe mubvunzo ungabvunza. Nandapota ndapisa poto. All right. So pakanaka. Thanks very much ika muzukuru wangu handiti. Hello. Ndapanzwa. Ndazvinzwa Tete. Handisiri nahangu because ini ndofunga handisiri nahangu but munin'ina wangu ari kuitirwa izvozvo. Because mukomana yakutarisira akutoti zvona ada unoroora December. Munin'ina wangu ari kuitirwa izvozvo. Ini na uroora December. Which December? Which December? Vasikana ndopatoikanganisa ipapo. You can't be introduced nepanyika dzese mozotaura kuti muna December. No, you can't do that.
No, it's 12 months from here. Don't what is it's 9 months. 9 months from here, anything can happen. Introduce pasara 2-3 months. Dzokuziva kuti ndakuroorwa ndakupinda mubazvinhu zvese zvava right. Because you will end up being introduced to the whole country. Because even vatone almost a year vachidanana handiti kuziyana kwakazoita I think nenyaya yemalockdown because aifana akatonobvisa maybe but nenyaya yemalockdown munin'ina wangu ndikatomuexplainera but it's like itori problem yandinogara ndichimudza kuti iwewe unonyatsoziva kuti mukomana wako akakuintroduce handiti kune hama dzake iwewe wai uri kuramba uchingositikana naye of which ari kukuratidza kuti kuzvoni ane zvimwe zvinhu zvaari kuita saka inini ndanetsekana nenyaya yemunin'ina wangu kuti ndoita zvekuita sei ndomubatsira right. Shunhu wani vakomana zvavanoita kana vachida kuti vanyatsokushandisa zveshuwa they introduce you kuti akushandise palast minute okudhamba then he gets the person he wants to marry. All right, and ndinotenda thanks very much mamo nekuuya ndine vanhu vakawanda vada kupinda. All right, thank you very much. So Privi, ndakuda kukupa mukana. All right. All right, bye bye. All right. Right, Privi? Sekuru. Privi. Auya here titaure naye and then zvinhu zvobve zvagadzirika. All right, no, that's okay. All right, chakakosha ndechoti ari kuzvinzwa. Inini sasekuru vake ka ndinomupa advice yangu ndeyekuchizonika asanyanyozvitsvaga especially zvekuti se usina kubuda ropa nekudii handiti anti makanga mataurirana kare makambosangana musati mawanana here sorry ndinoda kubvunza zvipersonal kana kuti makatozotanga kuzviita mawanana tisati Sekuru musati all right tingati hapana chakaipa muzukuru wangu ngaangoziva chete kuti zvinowanikwa variko vanhu vasingatobude ropa zvachese nevamwe vanobuda ropa nevamwe vanobudawo zvishoma nevamwe vanenge varingoriwo nenhengo yakewo inenge yakangomanikidzikawo zvokuti unotonzwawo kuti aiwa ichiri mhandara so aiwa asanyanyobatikana zvakanyanya nganakidzwe nemuchero pamavapa pamatwa kumberi nemba so kuti murambe muchinetsana nezvinhu zvakaitika musati mapinda mumba hazvina kunaka ngaangovimba newe iwo wovimbikawo muzukuru wangu handiti woramba wakavimbikawo sepakuti kuti unongoziva iye chete ka wongoramba wakamira naiye chete. Right, atidi kusadira one side. Is there anything more chawakamboita changadhauta? Niwewe chawakamboita chanodhauta? Andina. Okay, that's fine. Before pamwe tichiri vana vadiki zvevana vadiki pamwe tichiri kungokurawo zvongoti pamwe munani ndogona kuti vakomana tu yes ndakambozviita. No, handibviri izvozvo. Ndibvira ike zvino nemurume wako uyu. Is there anything chawakamboita? Mafambiro awakaita ekuti angakudhauta kuti aiwa paipai wakambonditsotsa iwo wakambomira nanhingi. Pamwe ipapo munhu veigara kunoku ini ndiri kumuita kuZimbabwe ndakangodanana but hatina mborara tese just for ndidawo attention but attention yanga iri kure. All right. Aiwa hamuudze hake kuti asatya muzukuru wangu iwe naye mese motendeka kune umwe neumwe handiti motendeka because mukamweta ane madauts munokwanisa kuenda vanoona nezvemagynecologist they can explain it to him kuti okay. Yeah vanokwanisa kumubatsira.
mutarise abatsirike here kwariko kwari kuti abatsirwe here kana kuti ngadzungudze musoro kana asina kubatsirika. Amhanya akaita kanorara kubedroom asi kuda mbonzwa. Alright, asa pakanaka muzukuru wangu. Thanks very much. Ndinovimba wa muchabatsirika nditi. Alright, bye bye. Right. Regai Tete tichiverenga macomments anditi tisasiye vari kucomment section vasiri kukwanisa kupinda. Tata papi. Alright. Alright, Cynthia ari kuti nemasports atinoita futi kazvinogona kukanganisa futi umhandara hwedu handiti. Zvinoitika futi izvozvo. Hanzi ndosaka ndati maactivities ka. Sekumasports ndakanzoti vasikana vazhinji vanozoita dambudziko zvechokwadi. Zvikana bona dodo hanzi Tete ko isu tave masingle mothers ndikasanganawo nemusingle ndingazorara naye zvadini nekuti iye zvino munhu ukaramba kurara naye unoona akukusiya akutsvaka mumwe. Right, ndeimwe iri kunetsa. Ndeimwe iri kunetsa zvaiyo yekunzi ndakuona utori nemwana wako kana vana vako vaviri ndipe ndikambure gapu iro. Ndo zvaanozokushandisira iwewe kuti watova nevana tu saka chichinoshamisira kuti chichi iwewe your values iwewe value your body, value yourself, value your culture, value the person you are in. Haufi ukasarana nemurume and yours will come. Ukaramba uchimuramba zvachose kumurambira hambokusi never. Murume haasi munhu anoramba achimurambira kana anga achimuda chaiko. Ukaona ukamurambira akakusiya anga asingakudi angada kukushandisa, but anokuda ndo paanobva ateta stick. Unomudza kuti no, inini I'm not doing that. Kana usingada kopfurira mberi. Yezve vana vangu ndakaita vana vangu, it's a mistake which I'm regretting. I'm not regretting to have my children, but I'm regretting what I did. But I can correct that. I thought of correcting that. Zvatopera. Munhu ambomanikiza anokuroora zvakanaka. Inini wani neage yangu. Ndikasava munhu ndongomudza kuti shamwari. The door is open. That's it. Rova pasi because inini hanzvadzi yenyu kandi ndine ndakatotarisirawo mombe kahanzvadzi yangu. So kuti nditadze kurya nekuti watadza kuzvivaluewa tinopesana ipapo. Indoda kurya kai. Indoda kurya ndikute kurya mani. Ndibona, let me answer bona as well. Bona vana ava vari tricky ava. Hauvakwanisi. Hauvakwanisi ukamupa anokusiya achikuseka futi. Ukasamupa anotsamwa. Zvokukuvenga zvegodo. Zvokukusiya futi akada. Saka iwewe beta kuti akusiye achikuvenga usina kumupa zvaanoda. Because love is nothing to do with sex. That's what we must know. Love and sex are two different things. I can have sex with somebody I don't even know. Whom I don't even love. But I can't make love to somebody I don't know and I don't love. Yes. Vanhu tikazviziva izvozvo maybe tingabatsirika. Because sex is nothing. Waita so what? Zvatopera and so what? Right, ndinogamuchirai vazukuru vangu.
Vazukuru vachangopinda tina Cynthia namai Masimba Swema. Welcome to the show. Shelton, I'll call you later after this. Shelton, I've seen you. I'll call you later. I'm okay. I'll call you later, Shelton. All right. All right. Swema. Murisaiko Sekuru. Ndi right, Changa umurisaini. Iwe Swema changa umurisaini. Sianana Sekuru. Makasimbera wakoma. Mushe zvise. Mushe kuri sei kumba. Mushe. Miriri sei. Ndiri nani zvangu ndiri right. Handiti kaiwa zvinokudzwa ndakamboti. Yeah. Reggie. Sekuru muri sei? Ndi right, welcome to the show. Pamwe chete na Swema ndinoti welcome. Aiwa, ndinotenda Sekuru. All right, tinotenda. Rega tibve tananga straight to business, handiti? Reggie, rega ntange newe. Kuti ungabvunza ako kana ukontripa contribution yako. Contribution yanayo ndo yandinayo Sekuru. Ndingangoda kupa mazwi mashoma ndigoenda zvangu. Mazwi andinayo Sekuru ndayo. Reggie. Ari semudzimai wako ndafara ari boy Sekuru ari right. Aiwa, ndoezwa kuti munofamba muri mese. Vazukuru vangu kunze ukoka itai sezvinoita Reggie anogara ane mudzimai wake padhuze. Kwete zvokuti vanhu munozopomera madzimai ka iwe usiri kumupa nguva yake. Reggie akabva kubasa everyday anonanga kumba. Uri kugona muzukuru wangu? Basa ngari. Ndizvozvo Sekuru, ndizvozvo. Ndida kuti ndingotibetsere vakateerera vari panapa nevachazoteerera. Mazwi angu mashoma Sekuru, but nhau yangu inoti zvakakosha kuziva kuti wadirei munhu. All right. Ndo the first issue yoyo. Semurume zvakakosha kuti uzive kuti musikana wamudirei. And then madanana ende futi womusikana zvakakosha kuti uzive kuti mukomana wamudirei. Ukagona kuziva izvozvo zvinogona kukubetsera mukunge kana paine zvimwe zvinonetsa zvingazouya, kana kuti mukugona kuziva sarudzo yako muurongwa hunotevera kana munguva dzekunge kudanana. Handiti all right. Like example Sekuru, ndoda kutaurirai zvakamboitika pashure apa. Ndisati ndaroora mudzimai wangu, ndine imwe relationship yandakambopindawo ikaita the same mistake, imwe isina kundiitira zvakanaka. But ndakangozosunungurwa nekuti unoziva kana wambobuda mudambudziko ukazopinda mune zvimwe zvinhu zvinokufadza nokunyaradza zvinogona kukudzidzisa zvakawanda. Vakadzi vamunoona ava Sekuru zvavanoita ndezvekuti unogona kupa mapromises ende uri murume ari genuine, ende murume akavimbika, ende murume utoroka foni gona 2 unogona kupika foni because unochiziva kuti partner yangu i1 yandiri kudanana nayo. Handiti ka? Wotoprepare mari, wotounganidza mari uchitotarisira kuti kuroora urida kutobvisa pfuma, but ende ugobuda pachena kuti shuwa inini ndasarigwa ne2 months kuti ndiroore, ende mugowirirana. Ugotaura kuti zvinopasara 1 month kuti tisvike pamazuva edu, ende mugowirirana. Kwasara ewiki Sekuru. Unomwaiwa majecha Sekuru navo vanhu ava. So kune vanochema but asi vachichema asi vakamborasa makavhu anogona kuvagutsa kumashure. Vanozviita futi vakadzi vazhinji vachona vanochema vanenge vane pavakatombodira majecha, ende Mwari haakanganisi. Ndo zvandoziva. All right. So ndo zvimwe zvinhu zvezvinhu zvokuti zvakakosha. So my point is zvakakosha kuziva kuti mukomana wamudirei ende musikana wamudirei. Of course maproblems mamwe atinotaura ende zveshuwa anosanganikwana nawo muupenyu, zvinonetsa zvinouya, ende unokwanisa kuziva kuti kana wati handichadi izvi woti handichadi. Ikodzero yako munhu kuramba kuti aizvi handiti, izvi zvinoita. Handiti ka? But ende kashoma Mwari kuti vakuvanzire kusaona kuziva kuti marriage iyi inonetsa kana ndikaipinda. Relationship yandinayo ikai ndikada kuenda nayo mberi ndikanzi ndapinzwa mumba apa ndiri pama1 unotozviona. All right. Zvinhu zvokuti unotozviona izvozvo.
so ndichizobetserawo hanzvadzi yangu yambobva panapa yanga ichitiwo baba vari kuti chichi zveshuwa zvinoitika zvinodaro but pane zvinhu zvakawanda sezvambotaurwa navatete. Sorry vatete, handina kumhorosai, muri seiko tete? Mushereji zvisei. Good. Okay. Inzwai nyau iripo. Hanzvadzi yedu yaya, zvanzvadzi yangu yabva apa. Dambudziko rinoitika nderekuti pane zvakawanda zvinoafekta zveshuwa vatete zvinovambozvitaura. And chimwe chinoitika ndechekuti kwatinobva kunosiyana. Imwe mweya inogona kuataka zvokuti munhu anogona kubviswa virginity. Ndakatombozviona ini pakawanda. Zvokuti takarerekera kudivi rekumachechu. Zveshuwa umwe wedu akatombototaurwa muchechi akanzi iwewe une dambudziko rekugona kunge uchishandiswa ende uri kushandiswa. Pane mweya uri kushandisa unoshandisa so baba wako akaromba zvakamira zvakadai. Ende for sure ende musikana yeyo nguva yavanoti zemeni yaya kuchechi kwandaipinda ini. Vaita inonzi zemeni kuongorora musikana kuti umhandara wakakwana here chichi. Ende for sure ndobva waonekwa mwana wevanhu umhandara wakashota. Ende zveshuwa mwana akashungurudzika kuti shuwa inichi ndinonzi murume handichizivi. But takagona kuzvipuruvha undisa kuti zveshuwa mweya wangu watombotaura kuti musikana uyu ari kudii, ari kushandiswa. So zvinhu zvinoitika zvakawanda zvinoafekta, but ide murume uyu angogona kuandastenda kunzwisisawo kuti shuwa chi zvinhu izvi zvinowanikwa. Counseling ngavaitirwe, vaibetserwe, zvakawanda zvinoafekta. Zvokutoti ukaona munhu ouya pamberi penyu sekuru achitaura kuti shuwa inini dambudziko randiwira nderakadai, make sure munhu iye ari honest, ari kunzwisisa shuwa kuti zvinhu izvi haana chaakamboita chakaipa. Ndo mafungiro andaitawo pandamunzwa achitaura nyaya iyoyo kuti murume wake anga aritori pedyo achitaura izvozvo kuti shuwa nyaya yenenge ichitokushungurudza wakutoshaya kutoti ndoudzawo ani. Aiwa tinotenda nemashoko ako chokwadi muzukuru auri kutipa. Mudzimai wako haasi kuda kumbotaurawo here ambokontributawo zvinobatsira zvingatibatsira hanzi ndiri kutohwa mabayo zvangu ndakangoteerera seizwi rasekuru handina chekutaura. Aiwa tinotenda chokwadi tinotenda kutova muri vaviri kudaroka. Yesu muzukuru wangu uri sei? Ndiri nani zvaku sekuru muri sei? Aiwa ndiri right. Vazukuru vangu kaimimika tichada kuti tikupei mukombe chokwadi wekudanana pavazukuru vangu vandinawo panapa. Aiwa ndinodada nemi. Rudo ngarupfute chokwadi ndo example dzatinoda idzi. Aiwa good sekuru. Aiwa ndinotenda atete ende mazwi enyu ari kutidzidzisawo zvakawanda takateerera tete. Thank you Reggie. Thank you. Zvimwe zvawataura ndo zvanga nchida kuzotaura manje sekuru vandivhara papa which is okay. Wabva wapinda. That's okay. Good. All right, bye. Right, Swema, mai Masimba. Sekuru muri sei? Ndiri right, zviri kudidi. Aiwa inini ndiri nani zvangu ndangoti rege ndipinde muchirongwa ndakaona wakoma wangu hana yangu inobva yatanga kurova. Chokwadi matogona. Ndichida futi kuti nditi kune vari kunzeka ndine muzukuru wangu anonzi Manas Chibanda. Hande tino follow is a YouTuber. Mr. Manas, zviri kudidi. Thank you very much nekusupport. Ndiri kuona macomments enyu ari kunaya kucomment section. Na mkoma Manas, sex is nothing. Is not nothing. Right. If it comes to love, Manas. Vamire ndo izwa kuti muri kutoda nezvake man. Agozopinda. Manas ukakwanisa kupinda mustudio pinda iwewe. Vazukuru ande tino subscribe channel ya Manas Chibanda yakangonzi Manas Chibanda sezvo zviyezvi. Tono subscribe one kusupport iko kumuzukuru wasekuru anditi. Regai Tete ndoda kumbokubatai muromo, regai tiende kuna Swema but tichida kukwazisa Lloyd achangopinda. Wakadi yako Lloyd? Ndiri right hangu, muri right here sekuru, muri right here Tete nevamwe vachona varipo. Moisheto atoda kukuona kashamwari. Tinofara wakadi. Hauna video. Ndiri right. Uri kushandisa foni yeumwe wako nasi.
murume wangu hapo aenda kubasa. Aiwa, ndeyangu fone ndeye murume wangu fone yandinongoshandisa ndiye akauningirikina akaunti yachona. Alright, aiwa, zvakanaka. Ndiani zita? Zita ndi Rosemary Machakadze, murume ndo Junior Chitomba. Alright, Junior. Alright, thanks. Aiwa, Junior. Aiwa, ndiri kuona ma-comments enyu. Thanks very much. Ma-videos muri kukomenta nekuona. Thank you so much. Anditika. Right, chita hold oniwo titiswe maataure ndeyatanga upinda muchirongwa then akapedza ubva upintaura wanditi. Okay. Usazotiza. All right. Over to you, Mai Masimba. Ya, inini Sekuru hangu pandinoda kutaura ndo pane vasikano vemazuva ano apa. Nhau yevasikano vemazuva ano nevakomana vemazuva ano vane kakuitisana both sides. Handiti maona. Mukomana anenge achifungidzira kuti pamwe ndakasaita sex handisi kudiwa, ende musikana obva afunga kuti ndakasarara nemukomana wangu haasi kuzondiroora. Handiti muri kuona. But nhau iripo ndeyekuti kumukomana zvinokwanisa kunge zviri fine, but kunewe manje musikana manje uri kutopera. Handiti muri kuona. Especially panhau dzataurwa naTete dzekunzi unenge wakuzointroducwa neshamwari dzake chedzo dzakanyatsoona kuti uyu munhu anoshandisika, because vakomana vanoudzana Sekuru. Ndo chinhu chandinonyatsoziva. Vanonyatsoudzaana kuti uri kuona bhebhiri rakamira rakadai ozoti uri kuona paunodhambwa newewe pakutanga akazikana neshamwari dzake, shamwari yake obvious ichada kupindawo ichiziva kuti wakamira sei, nekuti vanenge vakutokuti wakachipa, hanzi ndisisi musandizeze. Handiti maona. Saka hanya yekuda kuti bonde ikai inini hangu handiwanzoikurudzira hangu inozongoitika sezvo vanhu munenge muri vanhu venyama, but mashoko ataurwa naTete akakosha, takanyatsoatedzera chaizvo, especially kana ndiri inini ndine munin'ina wangu ada kuroorwa, ndakanyatsobata zvataurwa naTete aiwa munin'ina wangu anobuda Sekuru, D by order chaiyo. Alright. Aiwa, mashoko makuru Tete. Tango nimbopindira sema. Wataura kuti watime asikana mazwano nevakomana mazwano. Ndo pane problem yacho ipapo. That's where the problem lies in our lives these days. Nyaya yokuti mazwano tinorasa hunhu nenyaya yokuda kungohakira zvimwe zvisina basa rese nepeer pressure. Stop and avoid the peer pressure. Peer pressure inani basa rese. Because peer pressure haikusvitsi kure. Vanhu vacho vakangokufurira ukaita zvavanhu vakaona kuti wanyengereka vanokusiya votanga kukuseka. Saka zvokuti zvemazuva ano vasikana vanode vasikana muchiteerera chero mimi vakomana zvokuti hanzi mazuva ano hakuna zvakadaro, hakuna murume asingadi kuroora mhandara, hatidi kunyeperana. Hapana mukomana asingadi kuroora mhandara, hakuna mwana asingadi kuitawo pride, achitawo pride kuvabereki vake. Saka why can't we make our parents pride? Kungozvichengeta those few days, then upenyu hwese unenge wogara muupenyu hwakanaka. Chokwadi. Right, ndichida kudzoka kwauri Swema, mashoko ako aungade kutaura ekupedzisira sati ndapa vamwe mukana. Ya, zveshuwa kapride rutaurwa naTete ako inini hangu ndinokada, because ndinosiwanzogara kutoudza vamwe vanhu kuti do you remember kuti age dzamunotaura kaidzi dzakanaka, but especially inini sister vangu ndinotodada nawo until now. Sisi vangu nabamukuru vangu vakatanga kunditora ndapedza form 4 vachigara neni, vachinitaurira bamukuru vangu vataura mai inini ndakukuitirai key birthday. Sisi vangu ndakati key birthday yandiri kubvunza ini chitotanasa vangu ndakati key birthday iri kutaurwa ndeipi, vakanditsanangura kuti no vari kutoti wakakura kusvika pa 21 years uri munhu akazvichengeta, munhu akazvibata, aiwa birthday rako unoitironza aiwa ezvinezvi waita sei
wakura, but for sure ndakateerera mashoko asisi vangu, but nanhasika kunyangwe ndiri mumba handina murume paakanditukira kuti hanzi Pfutseke ndakakuona uri chipoto chisina lidhi. Handidi kunyepa Sekuru, ini murume wangu baba Simba checho kunyangwe pahama dzavo chedzo vaitaura kuti tambai nezvimwe, iyi simbi yangu iyi, handidi kana kutombokunyepera. Chinhu icho chekuti akakuona Sekuru wakanyatsobatanaka, zvinhu zvinodadisa murume zvezvi, because munenge makagara varume mwimwe vanotaurirana. Mumwe anozoita pressure manje yekuda kukushungurudza kumba uku, because mashoko aanzwa nezvaakakuona wakaita iwewe zvakumupa kuti atange kukushungurudza kana kutokutuka mumba, because munhu wese pfungwa dzinozonyatsogara pasi akutanga kuchifunga zvimwe zvinhu. Saka kungozvichengeta kwakanaka. Nditori nemwe mwana wamainini wangu out of 5 Sekuru, ndogara ndichitoudza vamwe vasikana vazhinji vandinosangana nawo. Iyo inge yanga ichitaurwa nemwe musikana wandaona abuda achiti munin'ina wangu ari kuzoitirwa mumwe wasikana, but kana iye munin'ina wacho akavimbika asiri kumboita bonde nemukomana eka, mukomana ene kufamba kwenguva anokwanisa kumurangarira kuti uyu ndiye right person chaiye. Mwana wamainini wangu Mero inini out of 5 Sekuru vese vakaendeswa kuna amwene, zvambotaurwa naTete zvezvi, vese vari 5. Mukomana akataura kuti mama ndoda kuti muchoose best, handiti muri kuona. Panga pana housemaid Sekuru, housemaid vakabikirwa chikafu choiswa patable. Mwana wamainini wangu Melo akahwina jackpot Sekuru, anga ari nherera, akahwina jackpot Sekuru, aigara namama wake kumbare, akahwina jackpot yekuroorwa Sekuru nenyaya yekungosimudza mapleti patable Sekuru. Vamwe vese vaibhala 4 Sekuru kutaura kuti handiti pana sisi webasa obvious vanoita, handiti muona. But Melo akasimudza mapleti Sekuru akaisa kusinki, apedza kuisa mapleti kusinki vaanokumbira musikana webasa akasuka mapleti ake akati mainini mozopesa kuita sei kupukuta. Izvozvozvo Sekuru zvakamuita kuti apinde white wedding, yakamupa Melo kuti asati atombosvika kumba kwavo akaita mudumbu Sekuru, anzwa white wedding mwanasikana. But zvinhu zvakakosha kuchengetedza. Kumhanya unokwanisa usatarise runako rwemukomana kana kuti hanzi ane kuti mukomana yakatsvuka nekuti akadini anofanira kundipa mari. Sekuru mari haina nebasa, so unotambisirwa virginity yako nenyaya yemari. Otogona kuti munhu yaakutambisa haanei newe, atori naSusan waakatomirira. Iwe ndopanozoita problem paipai, taakutanga kupa pressure kuda kuroorwa nemunhu asiri kukuda, waakutanga kuchienda kunotsvaga kana tumatombo twemunamato, nekuti iwe uri kumhanya kuda kuroorwa nemunhu asinei newe. But iwe ndowakairasa pakutanga, ndosaka zvichinzi foundation Sekuru yakanaka. Haiwa, tinotenda nemashoko makuru makukutu awataura muzukuru. Thank you very much nemashoko makuru akadai. Ndinotenda Sekuru. All right, thank you. Regai ndimbokutizai because phone yangu kana ndichiita video mazuva ano ndinenge isina moto mazuva ano ndinoyama. Zvakanaka. Right, tinotenda nemashoko makukutu awatiudza muzukuru. Right, Tete, right. Mzukuru wangu. Hello Sekuru. Right, over to you. Taura navo Tete, ndichazongoti vange vari vanobatanidza kuzongo taura pamwe chete nezvataurwa naSwema. Yes, Margaret Ndamba, yes, Margaret Ndamuzero. All right, you can furako mberi. Okay, Tete, ndanga ndine mubvunzo wandiri kuda kubvunza. Inyaya zvayo yekuti ndataura mumwe wangu asipo aenda zvake kubasa. But ndanga ndichida kubvunza kuti ngatiti pakuti tiri kufadzana pamubhedha apa, wobva watadza kunyatsogutsikana iwewe, then watadza kurega kugutsikana, wobva wabvunzawo umwe wako kuti asha maitira waita aya haana kunyatsondiitira kana kuti haana kundifadza, wobva wapindurwa kunzi enda unotsvaga ningirikini anokuitira kana kuti enda unotsvaga anokufadza. Mindiro yakadaro yakanaka here Tete? Right. Zvinobva kuti mumba menyu munokomunicata sei. Hazvisiri zvinhu zvokuti unotanga kumuudza nemuromo izvozvo, handiti iwewe
iwewe you are allowed kuti utange first approach bedroom macho. Anditi ita zvinhu zvokuti mutange kutamba mese muchidi make sure you are ready, the two of you. It's not about him only, it's not about you only, it's about you, the two of you. Anditi mukatamba mukadiona kuzva kutamba kwandoreva, noona kuzva kutamba kwandoreva, mukatamba mukadii, it's obvious you feel kuti mava ready, zvokuti pamunozoita mese uchaona zvichikufambira. Ukazama uchiita zvozvo zvichiramba, then unenge waapproacha munhu kazhinji kacho muzukuru, handiti can easily solve that issue. Hakuna kuenda kufriend yako iwewe kana kuti friend yake, you don't do that. Unoenda kumuzukuru, muzukuru mukomana, muzukuru musikana, muzukuru wemumusha, ndiye anosolva zvinhu zvakaita saizvozvo. Motaurana kuti handisiuziva kuti mofasa. Variko sekuru, variko. Ndada kuti ndipataure pabhosi. Mazuva ano vazukuru vacho havasi vakuzotora advantage here, obva watoziva kuti gogo vane nzara, obva atoona pane nyaya yatauploada yasekuru vazotsotsonja semuzukuru wavo. Ndaiona sekuru, ndaiona nyaya kuti munhu anenge atoshandisa advantage here kuti aziva dambudziko riri mumba. Haisi vese retete yekuti vanhu tiri 2 isusu ndisi tiri kuziva patiri kupotsana. Kana usiri kundibata zvakanaka, pin code dziya dzatikambotaura kuti password, pamwe wakuta password, handiti wabaya 2 iwe wanga uchifanira kubaya 3. Ndosaka ndataura kuti kana iye akaintrodusa zvokutamba anotadza kuziva pin code dzacho. Munhu anokwanisa kuresolve ndisi muzukuru kana muzukuru mukomana, muzukuru musikana, zviya zvokuti hanzi izvo maadvantage anozotorwa advantage of. Zvinhu zvakagara zviriko kudhara, kubva kudhara zviya, kuti sekuru azotora muzukuru chichichi, because kwaya kusina masocial media saka vanhu tasingazvizivi. But iwewe mukadzi kana wakabva kuvanhu, advantage iyoyo unomudza kuti no handidi. Unomudza kuti handidi, plus maactions emunhu vanhu they can easily tell kuti uya ari loose uyu. But munhu ane hunhu kana vanhu havambomuiti take advantage, never. Saka muzukuru ndikuzvinzwa Tete, plus chimwe chandinoona varipo. Saka muzukuru ndiye anokwanisa kubvunza kuti sekuru munofanira kubudira mbuya pachena kana pane zvavanotadza, kana pavanotadza kukubatai vaudze kuti ita so. Because bonde kudzidzisana kudzidzisana. Chero inini ndanga ndakaroorwa somewhere, ndikandoroorwa nasomebody, handichika hazviwe kuti zvandaitira my former or my late husband ndo zvaanoda iye. It's different. You need to tell each other. Ndosaka chinzi bedroom, imba yemukati. You need to be open to each other, more share, dress and all those things. Ndokutoti zvifambi, because hapana munhu anokwanisa kubvunza kunze kwaiye. But kana zvinhu zvatosvika kuti zvanetsa, ndo pamunozoinvolva muzukuru. Maybe muzukuru anyarika. Ndiri kupanzwa Tete, but kamwe kakupindura manje kanozosvika pakuti unoshaya kuzonzwisisa kuti mhinduro dzachona. Varume ngatigoneiwo kudairawo vakadzi vedu, chero ndiri mukadzi but gonawo kudairawo nemadairiro akanaka, nekuti ukaonawo kuti pamwe ndakuudza ndakuaprochawo zvakanakawo, iwe wobva wandipindura kuti tsvaga anokugutsa. Shoko iroro rakangooma shemu kuti ko kana kundibvunzawo kuti wanga uchida kuti ndikuite sei, kana kuti wanga uchida kuti ndiite sei pauri kuti unyatsonzwa kuti ndo zvauri kuda, pane kuzotaura kuti tsvaga anokugutsa. Ndoona sekuti zvinhu zvakaita seizvi zvikaizvi ndo zvinhu zvamuri kuona zviri kukonzeresa kuti vanhu vanyanye kubuda vachienda kunze, nenyaya yekuti unozoona kuti munhu ipapa pakapa
oudzwa mashoko akadaro 3, 4, 5 times achiudzwa zvinhu zvakadaro, unopedzisira wakuita kunge wakushotwa kana kuti kubhoikana, kakungobhoikana soka unenge wakuzonzwa, wozoona munhu akubuda panze. Vanhu vamunoona vazhinji vai vanobatwa vachinzi vabatwa nevarume vevanhu, vabatwa nechii, varume kazhinji kachona vari kupindura rafu kuvakadzi, havasi kurespektawo vakadzi vavo. Chokwadi chaicho chaicho. Ndimbotaurawo ipapo, I think nyaya iri kukanganisika zvakanyanya ka inyaya yecommunication, handiti? Communication, vanhu ngati vaiva zukuru vangu ka, kana kune nyaya inoita kuti zvinhu zvifambe zvakanaka mudzimba, inyaya yenhaurirano dzakanaka, kutaurirana chaiko kwakanaka. Tisati taita dzepabonde, pabonde hapareme kana tichitaurirana. Kana umwe achitonzwa kuti nhasi ndogona kusatamba bhora racho zvakanaka ka, asi umwe wako achida, unogara watomuudza kuti shamwari ka, rega ndikurumidze ndadzvanya pane password zvakanyanya, ndabata pane password kuitira kuti tikurumidze tasvika. Ora ndichida kukubvunza tiri papo muzukuru, kuti pamwe pese basa rinombobatwa zvakanaka zvichifamba zvakanaka. Pamwe rinobatwa zvakanaka. Zvakanaka, pamwe pane mumwe musiwo zvawo wokuti unenge wangonzwa kuti apa unonyatsosvika, but mhinduro yacho manje inozopindurwa ndiyo inongozobhohwa chete. So chimwe chinhu chinoda kuita Tete kachecha taitaura nyaya yestress management, handiti? Stress management. Ndipindurewo ipapa. Wati rafu, handiti ka? Don't look at the presence. Kana munhu akakuitira rafu ipapo, don't look at what is happening there. Look at what happened before maita izvozvo. Kana angabva kubasa, you don't know what he has come across with, what happened at work and all those things. Kana kuti he received a message inombowa, inorwadza, inodiyo kuti haakwanisi kushare newe. Saka iye akaitira rafu ipapo, don't take it personal. Don't take it personal. Tanga wazvivhunza kuti explore. Kana kuti zvazopera the following day, mogara pasi monatsomubvunzawo zvakanaka kuti baba papa ameno chii chiri kuitika, is there anything I can help with? Handiti? Ingava stress kuti chii, he will open up with you. Noti isusu vakadzi ndo chinhu wani chinotinetsa. Kana murume akangoita rafu ipapo kana kuti akangobhonga one day, hanzi atokanganisa, but you don't look kuti chii chamboitika before mazosangana kana kuti before mazointroduce zvamuri kuita. What has been happening before? What happened iye kana anga asimo mumba, chii chaitika kunze kwangari. Saka all those things, they count. Inenge iri reaction yezvinhu zvaitika before, not zvinhu zviri kuitika ipapo. Maybe you understand what I'm trying to say. Right. Yes, saka kana akakupindura izvozvo usatsamwa plus usanyima murume bonde nokuti akupindura izvozvo wozomuti mangwana makandirafura saka handidiwo nhasi. No, you don't do that. Look into the problem, solve the problem. Okay, thanks Tete nasekuru. Aiwa, ndinotenda muzukuru, tichaita futi chikomenta uri kunze hako nyaya yachona tichingoibata-bata. Pane musikana inonzi anikoti. Ndakaimbopindura musikana uyu anonzi Rejoice. Hati Tete ndati iri semuviri. Ndaiona message yako Rejoice, but I couldn't respond to you. Thanks for asking. I'm okay. Uri kutondiona ndatogara more than an hour ndagariswa panapa naango. Yeah. All right. Pana ketataura zvikanzi Tete kune vasikana vanoroorwa vogara zvakanaka, then marriage moita abuse, so wogara here nekuti hausi kuda kurasa hunhu. Generation yedu takukwanisa kuita speak out, kunyarara kunouya nedepression. Ndiketi uyu. Hatikurudziri abuse and hatikurudziri munhu kuti agarire abuse. No, we don't encourage that one. Right.
usati wakonkluda ndozvandapindura anonzi anuyu kuti why munhu areacta zvakadaro. Handiti pane zvaitika kuti munhu azotanga kuita approach iyoyo. Chii chaitika kumashure? Mashoko aanzwa kubasa zvambonzi chinyi, chii chaona kwauri, chii chawataura, chawakambotaura, all those things. Handiti? Plus pride ndoinoita kuti situation escalate, kuti handinzwarwo inopedzisira yakupinza ukazvininipisa. Handiti? Ndosaka zvinzi munhu akaroorwa, it's not about you too, it's a family, you are being a family. A family includes families, relatives, vana bamnini, vana vazukuru wati. Ipa nyaya yako kune munhu waunoziva kuti anokuvaka. Problem yandakaona, mafriends anofurira. Mafriends mazhinji anofurira because one anokwanisa kuita jealousy and all those things. Handiti? Shamwaridzana uchishare maproblems ako nemunhu waunoziva kuti anovaka ari genuine. Nokuti not fake people vanokuudza kuti iwe asiri yemurume wega. Alright, uchapedzisira wava nevarume 10 achingokuudza kuti asiri murume wega. And ndozva kuti vanhu vanoti abuse, depression and all those things. Depression can be avoided. Say sorry. If you are in an abusive relationship, learn to say sorry. If we say sorry, hazvouti takanganisa. But we are trying to have that peace in us. Say sorry to somebody. Uchaona iye achipfava. Manje iye akati haanzarwe, ukati handinzarwe. Hapana kwazvinosvika. Chokwadi. Munhu wese ari abusive, munhu akapfava chaiko akapfava akazvininipisa. Abuse hamboramba achiita abuse. Ega anonyara. Yes. So tiri kuti futi tiri papo tichida kuti tibatsirane nemuzukuru wangu achangobuda ka. Handina kuzombunza kuti zvinhu zvinogara zvichiitika here, because varume ka nesu madzimai tese tinoenda kumabasa. Isusu pane vakatidzidzisa tipinda muwaneso kuti zvoni kana uchienda kubasa, kana wabva kubasa, in fact kana uchibva kubasa, zvinenge zvaitika kubasa usazvitakure uchienda nazvo kumba. Kana watukwa namanager ka, usasvike kumba wobva offloadera stress dzako kumba kuvana nemudzimai, kana kuti pangava panguva dzepabonde. Learn to manage stress yako. Learn kuva munhu anotioka kana kubasa kwenyu kwanga kuri busy, mukauyawo kumba kana kuti kune zvakuitika muri murodhi zvaitika, pamwe mambotaura nababa mukuru kana kuti nekazini mukatukana, haisi problem yemudzimai kana kuti yemurume wako. Learn kungodzidzawo kutaurawo zvakanaka neumwe wako. Kana wakundikana pabonde chapo, munoziva kuti dziripo dzimwe nguva vatete dzekuti pakurara tese apa ndinogona kutokundikana musi wacho nawo, asi mazuva ese andiri shasha, handinenge ndiri ngori andateka chete kuti ndini anonzi anoyo anorova stereko Brock Lesnar, wekuti ndiye anenge achingorova vanhu everyday. Musi wacho nawo unokundwa zvoramba, unoudza umwe wako zvine rudo. Unoziva kuti wakadzava ukamuudza zvine rudo kuti sorry baby, nhasi ini womutsanangurira kuti shamwari nhasi kubasa ndatishande zviri extra, andorara zvakanaka atozviwisisa kuti aiwa mumwe wangu haasi machine. So learn to communicate zvakanaka, kutaurawo zvakanaka, kwete kungoita hasha everyday. Okay, hasha dzinoitwa pamwe zvinongoitikawo ka1 kana ka2, but zvisaitike everyday. Everyday oda kuti mwana wevanhu agare sei manje. Ameno ipfungawo dzangu Tete. Yeah, that's true. Then ndoda kupindura mukoma Chibanda vati sex is not nothing, and sex is not nothing. If it comes to relationships, sex is nothing, mukoma Chibanda. As I said, you can have sex with anyone on the road, on the bus, anywhere. You can have sex. Nemunhu wausingazivi, a stranger, you can have sex because it's meaningless.
kana pasina love, sex is meaningless. That's why you see kune mama cultures vanongoiheva everywhere because it's a meaningless things. But kana pane love, sex is meaningful. Kana ichitwa ne love, sex is meaningful. Saka ndo difference yacho yo mukoma chibanda. Saka isusu tiri kutaura zve-love, hatisiri kutaura zve-sex chete. We are talking about love. Ndo saka ndichizama kuti nditsanangure. Sex hainetse kana kutenga parod. Sex unotosangana nasisi parod mukatoiita. Musikasatobvunzana mazita futi nemutupo nefone number. Kungosangana zvinhu zvongodhuvana. Zvatopera, umwe otoenda kwake, umwe otoenda kwake. Right, then mukoma chibanda vati women try to avoid corrections. Please, garai mangorova 10 out of 10. Right. Kana pazowanikwa ma-corrections, it doesn't mean kuti hapana munhu anoda kuita zvinhu zvakanaka. Munyika mune mweya yemadzinza inoita kuti mwana anenge achiswira kuroorwa but yomubvisisa pamurume. Zvinhu zvozogadziriswa later atovhiringidzika. Kusiri kuda kwake iye. Saka hatingajaji munhu. We can't judge people. Chero anga achipinda mubhawa chichi. For me, I don't judge people. Kana anga achipinda mubhawa akazoroorwa akachata. Ndo nguva yakeyo zvakaitika. Mwari ndiye anoziva kuti why zvinhu zvakaitika zvakadaro. Dzimwe nguva vamwe vakarepiwa. Handiti, kana mwana arepiwa, mukadzi arepiwa, you can't blame them. Vamwe vanorepiwa nema-family members namana baba vavo vachiri vadiki kana kuti nemunhu waanongosangana naye omubatira banga orepiwa. Handiti, kana ave kuzoroorwa, you can't blame kuti yeye wakazo no. Saka mukoma chivanda, that one is a no. We can't say 10 out of 10 because munzira mune zvitsiga zvinogumbura. Unodonha usati wasvika kwanga uchida kusvika to your destination. Saka ndo zvacho zvinogumbura zvozvo, vana rape, chichi, mweya yemadzinza, what. Zvese izvozvo ndo zvitsiga zvemunzira zvinokwanisa kugumbura munhu agotadza kusvika padestination yake zvakanaka, but nokushingirira anozosvika. So, yeah, meno security pane zvamoda kutaura here zvimwe tombotsvagawo zva. Aiwa, tiri kuita hangu tichitsvaga comment section uko. Hanzi nemuzukuru wangu anga ari mustudio, hanzi thanks so much Sekuru naTete ndadzidza. Wash hands, right. Hanzi tate watobata mic manje awo, okay. Hanzi amen Tete shamwari adziite. Alright, hanzi naswe hanzi mainini vakutaura awo murume kazhinji anotaura rafu apo anenge ane zvikudya moyo. Usabvunze zverafu nguva iyoyo, bvunza rimwe zuva akafara. Alright. Right, hanzi shuwa kule zviri kuitika mudzimba dzakawanda hanzi pasi nehasha. Alright, ameno hanzi nindoida naManasi. Alright, ndaisa link vazukuru, ndaisa link ndichida kumaketa zvakare wa Facebook page tiri pakati pechirongwa handiti. Let's go and follow nekulike Facebook page redu riri kubvira handiti. Riri kubvira ratori ne almost over 1000 likes ne almost 2000 followers. So hande tinoona mavideos atiri kuisa ikoko nekulike our Facebook page nekufollow our Instagram account yakanzi Saint TV official handiti. Sezvizvi munoona yakanzi Saint TV official. Tiri kuisa zvatiri kuisa futi zvakare hande tinongonofollowa handiti. So but ango ndikaenda kuFacebook kwenyu ka handi receive ma notifications. Why? Mukaposta I don't receive any notification ku Facebook kwenyu. Ameno chichi kuitika ndichamboenda ndombonocheka tichiri kurigadzira page rachona zvekudzidzira tinodzidzira everyday, so
tichiri kugadzira toone kuti zvii zvinenge zvichiitika, kuti dambudziko ringava kusaidi kupage kwachona here kana kuti kusaidi kwenyu. Tichanocheka. Right. So pane vandamboona vanga vakawandisa vachida kupinda. Ndoda kupa mukana kune one wekupedzisira anoda kupinda mustudio. Ndaisa link, ndadropa link wekupedzisira ada kupinda mustudio. Ndamboona Mr. Dube vanga varipo vachida kupinda. Cynthia ndambomuona. Ndaona vanhu vakawanda, so I just drop the link kune vada kupinda wekupedzisira. Nguva dzedu dzazotowandisa tatozodarikidzisa. So ada kupinda mustudio wekupedzisira. Right, Tete ameno tichida kuti tivhare chirongwa chedu takamirira one wekupedzisira akawanikwa kana akashayikwa. Ndapi mashoko amungade kusira vana vehanzvadzi dzenyu nevana venyu pazuva ranhasi? Right. Tichikura handiti tinovavarira zvatinovavarira handiti. Yes. Tinofana kudevelopa mupfungwa. Kudevelopa mupfungwa, it comes through mukufunda kubva kune vamwe. Uchipiwa mazano unoenda kuvakuru vaya vaunoziva kuti they are very good at counseling and mentoring people. Kuti inini zvandiri musikana ndauda kuzoroorwa, chii chamungandiyambirawo handiti. You will be equipping yourself for your future, for the future. Kuitira kuti kana wazopinda mumba unobva watoziva kuti no, izvi hazviitwi, izvi zvinoitwa, izvi hazviitwi, zvinoitwa, because you have already equipped yourself. The same to men. Panongoti nhasi ndatokura ndakutenda mba, ndosaka mizonaiva disaster. And you know who to tell, know who to ask, because mukubvunza nyika yaoma, nyika yaipa. Ukaenda kuFacebook unoona kune masatanisi akawanda. Vanenge vari kutoti take advantage of you, wozvipinza mune zvisina nebasa rese. Saka please, girls, boys, men, ladies, tinofana kuwana vanhu vanoti hanzi mazuva ano zvehama vanhu vachakoshesa hama. Ini ndinokoshesa hama. And ndichizirespecta chero vasingandidi chero anondida. Kana vari sekuru vangu chero ane 10 years ndisekuru vangu, I will respect him. Sasekuru vangu kana ndichiziva kuti anokwanisa kundipa advice, I will approach him. Sekuru, please, ndinokumbirawo zvakati. Vanokutaurira. Zvino isusu pride yedu mazuva ano ndo inotinetsa. Then communication is very good. But if you listen more than talking more, don't talk more, listen more. If you listen more, you'll be a very good communicator. Manje chinotinetsa tava mudzimba, communicator but in a wrong way. Learn how to communicate, ladies and men. Listening is the best communication skills ever. Kausina listening skills, haukwanisi kucommunicate anything. Saka vanhu ngatiwane nguva yekutaurirana zvakanaka, and communication ndo iri kunyanyosimbiswa panapa kuti zvinhu zvese zvinge zvinofamba kavazukuru, kuti dzimba dzedu kwete relationship yemudzimba kana kuti vanhu vachidanana. Anyway kwaunoenda pasi rino haugone kufambidzana nevamwe zvakanaka kana usingagone kutaura zvakanaka nevamwe, handiti? So ngatitaurirane, ngatidzidzewo kungova munhu anotaura zvakanaka. Tiuraye language inonzi rafu pamiromo pedu, handiti? Language inonzi rafu mudzimba haina kunaka, inouraya mawaniso dzedu nemarelationships. Haitombourayi munhu wani yango. Ndosaka vanhu vachiti hanzi hating people hates people. If you hate one person, you end up hating the whole community.
because Yes. ukaudza makaroorana ukaudza mwana wavanhu mashoko asingaiti pamusoro peupenyu hwake kana kuti family yake, handiti hauna kugumbura iye chete, watogumbura family yake yese, and iwo watogumbura family yako yese nemafriends yako yese navanhu vese vachapedzisira vakuvenga. So hating people hate people. We must watch what we say and tell people. Aiwa, mashoko makukutu hanzi ukakuwadza munhu wani watokuwadza vanhu vakawanda naTete. So ngatidzidzei kusakuwadza vanhu nemiromo yedu, handiti ngatidzidzei kutaura mashoko anoumbiridza nekuvaka vanhu. Aiwa, nhasi ndofunga tese tadzidza zvakawanda, vazukuru tabatsirwa. So zvatiri kuita, kandaisa phone number apo, phone number idzo ndedzekuti kudii, ndedzekuti kana mune masuggestions enyu amuinawo, aiwa, makasunga unge muri munotinyorera paphone number idzo, WhatsApp kana kunyora text kana kufona, wobva watipawo masuggestions emisoro yenyaya yamunenge muchida kuti tinge tiri tinotaura. Aiwa, Tete, ndinoda kukutendai nezuva ranhasi. Nhasi ndafara zvisingaite Tete, nekuva nesu nekuva munosimba. Ndiri kuziva zvangu kuti hamuna kusimba sezvamuri kuonekwa muchiita nhasi, asi nekuda kwevazukuru venyu masimba, nekuda kwerudo rwenyu rwamuinarwo rwokuti tinge tiri tinodzidza. Thank you very much. Musati maenda pindura mukomana aisa message okupesira. Anonzi Tafadzwa Chikonya. Alright, hanzi natafadzwa Chikonya, maswera sei Sekuru, ndaswera waswera sei muzukuru wangu, handiti mwana wanzvadzi. Right, handanga ndisipo inyaya yei iri kutaurwa. Right, Tafadzwa, zvandingakuudze ndezvekuti kana une mukana wakasununguka kuti unge uri unodzokera kumashure zvishoma, nyaya dzatanga tichitaura, tanga tichibata nyaya zvakanyanyisa dzekuti unogona kuona sei kuti mudzikomana kana musikana wauri kudanana naye munhu kwaye, munhu anororeka kana kuti munhu ari kuda kukutambisira nguva. Ndo nyaya dzatanga tichibata zvakanyanya, nekuzobatawo mudzimba kuti ndezvipi zvinodiwawo kuti tinge tiri tinoitawo mudzimba kuti mamarriage edu, waniso dzedu nemarelationships edu ange ari anofamba zvakanaka. Ndichida kuti thanks very much kune vese vanonoka kusvika, handiti makasununguka unge muri munoona live stream inoyi kunyangwe tapedza. Zvakakosha kuti tinge tiri tinodzidza tichiona nekulaika live stream yedu. Tete? Moda kuti ndichioneka. Ngatichioneka. Tinotenda vese vauya vacontributa, vanga vakateerera, vataura, vapinda chaiko live muchirongwa. Tinopa kutenda kwamuri. Ndaho kuti Mwari achakuchengetai, tozosangana futi kana Mwari achida. As always, much love. Ndio inotaurwa naSekuru kai much love. Chokwadi. God bless you so much Tete. Morara zvakanaka. Okay, bye. Thank you, bye bye. Right, tinoda kutenda vazukuru, tinoda kutanga nekutenda Tete. Tete havasunzwa zvakanaka. Regai ndipajekese papo, handiti kuva nawo nhasi ndofunga nguva zhinji munovaona kuti vanenge vakarara, handiti Tete havasunzwa zvakanaka, asi nhasi nekuda kwekuti tidzidze vasacrifice, vatosacrifice zvakanyanya ipo paya. Ini ndiri kunatsonzwisisa pavamire. Ndinoda kuvatenda zvakanyanya, tinoda kuti tivatende nekuda kwekuva nesu paprogramu yedu yanhasi. May the good Lord bless us so much nekuvaporesa, handiti nekuvaprotecta pamitutu yese, handiti vavaporese, vavasimbise. Hanzvadzi yangu, handiti ya mwana wamai vangu iye, handiti vari kuUK. Ndichida kutenda mese mapinda mustudio, mese masapota nekupinda mustudio,
nevanga vachida kupinda mustudio dzimwe dzenguva nekuda kwekuwanda kwanga kwaita vanhu nenguva yedu inogona yaita zvakare shoma ndine urombo handiti asi ndichida kukutendai nekutsigira ikoko nekusapota also nekuda kutenda vese vanga vachikomenta anga achinyora komenti yaanyora. Aiwa, God bless you so much, thank you very much nekutsatsigira nemacomments. Handiti comment section yakanakira kuti ndo kunenge uchibva nyaya dzachona dzese tichiverenga tichipindurana tichipindurana hapana chisina kukosha, ndosaka comment section iritoriko nhaika. So ngatisheyewo nehama neshamwari nezvechannel yedu Saint TV mumawiki mairi exact 2 weeks dzinotevera tine timu yedu iri kugadzirira kuti inge iri inopinda munzira ichitsvagawo maproblems ari kuitikawo munzira mumisha. So muchaona channel yedu ichange yakubata iri kumaruzevha, iri kumapurazi, iri mumadhorobha ichitaura nevanogara munzira, anga vana vaya vanodanonzi mastreet kids. Handiti pachaitwa zvakawanda. So ayo ngatirambei tichitsigira, ngatirambei tichishare mavideos edu nekuti this channel is not just a channel but a life changing experience. Handiti zvinge zvinobatsira upenyu hwedu. So ndinokutendai mese, ndinokutendai nesupport yamunoramba muchipa pachannel pedu. Kana wanga usati wasubscribe, aiwa hapana chekumirira, muri yedu ndiyoyi. Let's subscribe, woisa notification bell kuti nyaya dzachona padzinouya dzinge dziri dzinokubata wakagadzirira. So vazukuru, ndine urombo kune vese vatanokanganisira. Sometimes tinokanganisirana nekusatoziva mukuita imomo. Vamwe pamwe hatipindurawo macomments enyu nenguva, vamwe hatipindure nekuti pamwe anenge akawanda. Ndine urombo vazukuru, motiregerera. Pese patiri kukundikana tichazama kuti tinge tiri tinoimprova kuti zvinge zviri zvinonakidza pachannel penyu. Handiti also let's go and subscribe to our baby channel inonzi Saint Trending TV. Tinoita tichikanda zvakare mavideos ikoko, tinoita tichikanda mavideos. So let's go and subscribe ikoko kuitira kuti basa ringe riri rinoenda mberi. Ndatenda zvakanyanya vazukuru, ndinokutendai nekutsigira kwamunoita musha wenyu, kutsigira kwamunoita zvirongwa zvese zvatinoita pachannel penyu. Handiti kana une musikana wako waunodana naye umupe rudo zvakanyanya. Handiti muzukuru, mupe rudo musikana wako, musachitane. Kana une mukomana wako waunodana naye mupanane rudo. Kana une mudzimai wako, une murume wako, itai sezvinoita Regi nemukadzi wake. Handiti Regi nemukadzi wake vanodanana zvinodadisa. Handiti ndo example yandotokupai. Ndofunga pese paanouya mustudio Regi paanouya mustudio munomuona maimufana uri paside. So itai sezvinoita Regi, vanodanana nemukadzi wake zvinodadisa. Ndo zvatiri kukurudzira izvozvo vazukuru, kuti misha hatiti havanetsane, vanotonetsana asi vachigadzirisana, zvinhu zvavo zvichienda zvakadi, zvichienda mberi zvakanaka. So ngatauranei kumacomments, kune vanenge vachida kutaura kumacomments tinge tiri atsoled muzukuru wangu, ndakuona wati uri munyowani. Thanks very much, thank you very much nekuuya. Handiti thank you very much, wakadi hako kuri sei kwauri. Handiti thank you very much nekujoina family. Welcome to the family, to our family channel. Vese vanyowani, welcome to the family, welcome to our family channel. Vazukuru mamboona here kuti channel iri kukure, takutomhanyira ku 25,000 subscribers, family members. Indinoati family members. Also channel iri kukura yakutoenda almost 4 million. Ndinoda kungokutendai tichatozomaita celebrations 4 million views. 4 million views haasi kutamba nawo vazukuru. Endai munocheka pakanzi about. Mukaenda pachannel pedu, mobva maenda pacommunity, mobva maenda pamachannels, mobva kwekupedzisira pane pakanzi about. Muchanoona pakatonyorwa, havavige izvozvo veYouTube, vanoda kuti munge muri munoona
muchanoona pakatonyorwa kutonzi chi 3 million point 9 point chakuti manhamba achona anondinetsa metsi ndo dzaindibhaiza ndinongozova metsi dzekuverenga mari chete. So ndinoda kukutendai nekuona Vazukuru maiziva kuti tatova popular. Tasingatoziva kuti tatova popular handiti? Unenge usingatoziva kuti tatova popular. Our channel is growing every day. Our channel iri kuita zvakanaka, our family iri kuita zvakanaka. So ngatirarei murugare Vazukuru. Thank you very much from Uncle Saint, the only Zimbabwean uncle. Mukangonzwa umwe munhu anongomhanya chete achiti ndini uncle, mubate muinze padare tizomutonga nditi. Nekuti hakuna umwe futi Sekuru Zimbabwe. One chete anonzi Sekuru Zimbabwe. Vanowaiwo Uncle Saint. Tichibva tati much love and God bless. Much love.